unoziva chii kana uchinotsvaga basa paipa wobvaona kuti bosi wepabasa ipapo iex yavo ndopaunoziva kuti teacher wemaths paipa aitaura kuti the value of x urikuona magariro akaita vanhu zvinonakidza unoziva love inonakidza vanhu vachiita maitira vari kuita vachiuyawo kushow yedu vakagara magariro vakaita nasasonda akagara mudhara wayo wana mudhara ane fesi yakafa nemunhu mutizhi but problem inozouya kana munhu achiita munoziva mumarelationships zvinongoitika ende kuchiita handofunga mweyo tsvina because mweyo tsvina iwe unongobata vanhu chero vasina kuzvitarisira but hakuchita hausiwo mweyo tsvina plus kuchita haisi problem inozouya pakurarama wakambochita obva waregererwa nemudzimai wako unoziva panozoya problem ndepekuti chero wakagara padheni wobva wati madam ndokumbira ukamvura ikuno unonzwa madam wachiti chinoitisa nyota akati pana